Makadi tinokuchingamidzai pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wakwamupurwa kana kuti Sokostina. Nhasiwo tasvikawo muno mujeri matashanyirawo vasungwa vanenge vakapara mhosva dzakasiyana siyana. Muchirongwa chedu ichochi chinonzi Home Away from Home, tichenge tichiwana mukana wokutaura nevasungwa tichida kunzwawo kuti mhosva dzavakapara dzakaparika sei, uyezve nezvipi zvavakudzidzawo vachigara mukati mejeri. Saka nguva ino ndina mukoma wangu wandakagara naye, chataura naye tinzwe kuti mhosva yakamupinza mukati mejeri yakaparika sei. Tinokuchingamidzai mukoma. Nhasi ndakushanyiraika. Tinotenda. Chekutanga ndikadawo kuziva zita renyu nemakore enyu ekuberekwa. Brian Manyika. Right, mukoma Brian, mune makore mangani? 49. Mune 49? Makutosvika 50 kaini. Alright, mukoma ndingadawo kuziva mhosva yakakupinzai mukati mejeri muzuva ranhasi. Saizvozvo ida kukumbira uregerero saizvozvo, asi mhosva yangu ndeye ndakatadzira mukoma wangu naamai guru wangu, saizvozvo ndivo vandaishandidzana navo anditika saizvozvo, asi munhu wandakatadzira mwana kwandiri anditika mwana womukoma, saizvozvo zita rake anonzi Dorcas. Saizvozvo ndiye munhu wandikatadzira saizvozvo, asi kumutadzira kwandikamuita zvakare, asi tenge tiri kumunda taita zvokurima saizvozvo zvokufirita donje izvi anditika. Iye akauya kuchimunda kwangu anditika, saizvozvo auya kumunda kwangu, inini hameroti ndakabatwawo nemweya rudzii zvakare ipapo, asi ndakasvika pakuzonetsana naye zvakare ipapo anditika. Kuzonetsana naye zvakare ipapo zvakare ndakatomubata ndini zvakare ipapo. Alright, mukoma ndikunzwa. Mukada kunditsanangurira kuti mhosva iyi yakaitika kunzvimbo ipi? Mandarweni. Kumandarweni. Mati mimi musi wacho oyo mwana wemukoma wenyu musikana uyu anga auya kwamaishanda muchiita zvedonje. Zvedonje chifirita. Muchifirita. Makamanitsana nenyaya yenyu mwana wenyu? Kozi mwana wenyu kawo? Mwana. Makamanitsana nenyaya yenyu? Zvokunetsana zvedu inini hatina kubvira tanetsana. Inini ndini ndakatotadza, ndosaka ndati inini mukoma wangu amai guru wangu anditika tokumbirana ruregerero nemwana iyo zvakare. Right. Aripo. Satasvika kunomukumbira henyu ruregerero, ndikuona kuti mune shungu dzekuda kukumbira ruregerero, asi muchinge mamubata makamubata sei? Makamurwisa here? Mukaenda naye pakavanzika here? Chii chakanyatsoitika mukanyatsotsanangura? Mumunda imomo. Mumunda imomo? Mumunda imomo hapane zvakangoitikawo ipapo, pamwe mweya yakangoti bata. Imimi panguva iyi maiva nemakore mangani? Imaiva nemakore mangani panguva yacho? Aiwa, makore ndiwo ayandataura. Aya, panguva yamakabata mwana wenyu imi muchiri kurimemba here? Makore? Makore ndiwaye. Ndiwaye, asi zvakaitika manje manje? 21. 2021 ipa zvakaitika? Right. Saka muchinge mamubata imimi chii chakazoitika mushure meizvozvo? Taingorwisana ipapo. Ndobva mapedza kumubata, iye akaenda kumba kanotaura here kana kuti? Iye akangoenda kumapurisa direct. Musi wacho iwoyo? Saka imimi makazobatwa sei? Inini ndakazobatwa ndiri kumba nemapurisa. Handautiza. Hamuna kutiza? Ndizvozvo. Mabatwa imi nemapurisa vamaenda kukoti. Makasvika imi muri koti, manga mune mumiriri here mukoti? Mukoti nesina mumiriri. Makashaya nokumirira? Alright, mukoma. Nyaya yenyu zveshuwa inosiririsa nekuti makazobata kamwana wemukoma. Inini ndisati ndasvika kumwe kwese kwandikada kuziva kwakukumbira ruregerero, imimi muchikura muchirerwa nababa nanamai, upenyu hwenyu hwanga hwakamira sei? Aiwa, tairarama zvakanaka. Maiwana here? Ndizvozvo zvoungotiwo tiwane kurarama. Baba namai vaita mabasa api? Ekurima. Mairimei? Tairima chibagi. Marima chibagi? Zungu donjero riri. Alright. Imi nemukoma wenyu uyu baba wemusikana wamakabata, muri vangani mukati memba yenyu? Vakomana tiri 6. Vasikana vangani? Vasikana tiri 4 vasikana. Saka pamaigara apa muna baba namai, maimboita here nguva dzekuti munenge marariro amaiita muchigara muri vasikana nevakomana, zvaifamba sei? Ayo taigara zvakanaka ipapo.
Ameti papo mweya waye ukazongouya uipo papo panguva yacho. Hamusi kuziva kuti mweya wakakubata asi munongoti mweya. Alright, mapinda mukati mejeri, nhasi muri mukati mejeri. Mimi makore amakatongerwa kuti mugare mukati mejeri nemhosva yamakapara mangani? Tingangoti yese 6 years. 6 years? Saka masevha makore makari pa 6 years? 2 years. Mane 2 years. Muri mukati muno katinonzwa kuti mune mabasa amuri kupiwa nanagogo nanasekuru. Mimi ndipa mabasa amuri kushanda muri mukati mejeri muno? Ndadzidzawo zvakawanda kuti mukati mejeri saizvozvoka hamudzoki zvakare kana kuti mhosva haiparwe zvakare. Mhosva madzidzi enyu. Ko mabasa amunobato emaoko, mapurogiramu amuri kuitiswa nanagogo nanasekuru ndeapa amuri kuitawo imimi? Isisu atiri kuita munomu. Inini pachiite zvangu inini handiri muno muyadhi. Pane mapurogiramu amunongonzwawo mati mandambotaura nemati hapana chamuri kuita, asi pane pamunonzwawo kuti vamwe vari kurima, vamwe vari kudzidziswawo kusona, vamwe vari kudzidziswawo kugadzira motikari. Imi pane purogiramu yamungadawo here kuita muri mukati mejeri rino here? Zviriko. Chii chamunoda kuita? Hazvingoitwawo vamwe izvozvi, zvinongodzidziswawo vamwe izvozvi. Saka muri kushaya mukana wokunozviita here kana kuti hamuna muri kugona kuudza here kuti gogo ndoda kuitawo zvakati? Aiwa, ana gogo vanenge varimo. Vanenge varimo? Saka imi ndimusi kuenda kunoudza gogo kaimi? Handizvozvo. Saka muchanovaudza here mutapedza chirongwa ichi gogo ndoda kudzidzirawo kusona, kada kudzidzirawo kugadzira mota? Hatovataurira. Mwataurira? Tinovaudza. Aiwa. Varipo ana gogo. Munonovataura kuti gogo ndidzidziseiwo, nokuti kana muchinge mabuda munoka hamuri kuzongosvika muchionogara, munoda kusvika muchigona kuita something anti? Ichokwadi. Dai hama dzangu idzodzo tagona kuyanana nemukoma wangu inini. So ndozvamuri kuda? Pandikatadzirana navo ipapo mukoma wangu ane chigumbu naipapapo. Munoziva sei kuti ane chigumbu asi haasi kumbokushanyirai? Havasi. Kungozipikira semunhu womurume. Ngopika semunhu murume? Hapana kana. Saka imimi muri kurarama sei? Mutoziva kuti muno mujeri munenge muchidiwa zvekushandisa. Pane anokuigiraiwo here kana kuti pane hama iri kumboya here asiri mukoma wenyu uyu? Hapana. Nongoraramawo kubva kuchikurudu kusvika pano. Hapana. Nongoraramawo ndega. Inini zvandataura handizvozvo kuti inini jeri rakaipa saizvozvo, asi inini chandiri kuda inini ihama dzangu kuti tiyanani chete. Ndauyanana nehama dzenyu? Jeri rangu chipika jeri rangu rakapera ndoenda kune hama dzangu inini totaurirana futi, tasvika kufuti. Saka ndakuchikupai kamukana panguva ino kuti muchitaura nemukoma wenyu akatarisa kuti mashoko amungade kumuudza ari pakadzika-dzika pamwoyo wenyu nehama dzose kwamunogara ikoko. Kukumbira uregere kuti mukoma ndakatadza pamwana uyu. Mimi pamakazobata mwana uyu manga mune mudzimai nevana here? Variko. Vana vangani? Vane 5. Saka mudzimai wenyu muri kumuudzawo kuti chii panguva ino? Mati? Mudzimai wenyu munoda kumuudza kuti chii panguva ino? Aiwa, inini mudzimai kada kumuudza kuti tokumbirawo futi ruregerero futi zvakare kuti inini ndakatotadza mukati memusha, mukati medzinza rangu inini. Ndini wacho ndakatotadza kudzinza racho rese. Pachiberekerwo chatikaitwa isusu mukati memusha. Ndimakatadza? Ndikubvuma mhosva? Nemukoma kuti takasiyirana. Makasiyirana? Yes. Kune vari kunzeka vari kuitawo zvavari kuita, vari kuitawo zvamakaita izvi zvokubata vana chibharo, zvokubata hanzvadzi chibharo. Mashoko amungade kutaurira vari kunze pamusoro nekuzorarama kwamaita mujeri nekudzidza kwamaita kubva pamhosva yenyu? Ndoda kuti ndadzidza zvakawanda kuti mukati mejeri handitika mhosva haiparwe, handitika mhosva yerepi haiparwe kana kubhinya munhu hazviiti. Saka na tichipendera hedu mukadzokera kunzoku muri kuda kunodzokera nemukadzi wenyu here kana kuti? Mukadzi wangu ndodzokerera naye, asiri muchiri kumuda? Asiri ye wandikatadzira. Asi ndoda kuti ndipinde mukati mehama dzangu handitika towirirana nehama ipapo togadziriswa ipapo nemukoma naamai guru avo nemwana iyeyo zvakare. Aiwa, tinotenda mukoma. Ndowani wandiri kuda iwo chiti. Ndova muri kuda chete kuti muyanane nehama dzenyu? Kwete vamwe vese vamwe kumashure kwangu havana basa. Havana basa? Aiwa. Asi hama kadzinoshaya basa sei? Ivavo inini ndati tikuda ko baba namai variko vapenyu? Aiwa, vakafa. Vakafa? Ivo vanhu ivavo ndivatiri kuda ivavo. Iye ndemukoma wangu iye ndovani vatiri kuda ivo ipapo chete.
namaiguru nemwana yeye chete towirirana. Vari kuzvinzwira muri Zimbabwe ndofunga mangonzwawo nyaya mukoma zvizhinji chaizvo havana zvavada kutaura, asi vari kungotaura kuti ini ndiri kuda kuti nemukoma wangu tiyanane, handizivi kuti chii chakandibata kuti ndizochiva mwana wemukoma, uye zvanzi kana mwana wemukoma achionawo ndiregerere zvakangotadzikawo, munhu anotadza munhu anoregererwa. Tichikusei panguva ino tinongoti mashoko edu musakanganwa kulaika, kufollowa nekusubscribe pano paSly Media TV. Ndini wenyu Pelagia Mupurwa.